10 from verse 11. Chapter 10 from verse 11. Chapter 10 from verse 11. Let me get that in Revelation chapter 10, verse 11. And then I take up. No, wakapa wakachomba ni wakande neza kanga shafanya kwa mkuku sasa wai sasa wakabaki senti Mungu alikabukisha wakapa wakala wali maini yoruku lede likabukisha wakapa wakala wali kazi mmoja kuma akachomba neza akabaki 14 ikapo huku nea yesi zaka kandiwa mjiware moto ndio ukule kiti ndio mjiware moto sisi ndio Hallelujah. Hallelujah. Amen. Chapter 20 from verse 11. Revelation chapter 20 from verse 11. Anapa syukuran itu syukuran mana kan yo? Tahu tak tahu ya. Memang soal jadi. Baterai berapa jadi? Jadi. Ini apa? Syukuran mana kan yo? Mana? Mafoto ragione fa annuea ya no itu kutonga kupensia saka tunga shokora wali maraba baba vetile mlikiti zino ndakaona chigaro choushe chikuru chichena na iyo wakanga pamsoro pasi ali zino ndakaona chigaro choushe chikuru chichena na iye wakanga agere pamsoro pasi. Hallelujah. Amen. Ndakaona chigaro cheushe chikuru chichena na iye wakanga agere pamsoro pasi. Iye ndikatenga zakatiza pamberi pake zvikatawani masiku. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Stop playing the kids. So, what do you have? You don't want to hear anything about this. Sino ndakaona chigaro chekuru chichena. Zvino ndakaona chigaro cheushe chikuru chichena. Arikutaura kuti zvino ndakaona chigaro cheushe chikuru chichena. Ni John achiona vision yakanga achiona ari mweya. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka anoratidza chigaro cheushe chikuru chichena. Yes. Na iyo akanga agere pamusoro pake. Pachigaro cheushe chikuru chichena ichi chakaratidzwa pane akanga akagara pamusoro pacho. Yes. Iye nyika nedenga. Akanga agere pamusoro pechigaro cheushe chikuru chichena ichi agere pachigaro chokaro pane zvakaitika zvaakaona zvichiitwa nenyika nedenga. Yes. Zvakatiza pamberi pake. Nyika nedenga zvakatiza pamberi pake. Iye akanga agere pachigaro chake cheushe chikuru chichena. Anova shoko raMwari rinotiratidza pachena kuti akanga agere pachigaro ipapo ndiishe wedu Jesu Kristu panguva yekupedzisira. Akutonga kwake kwekupedzisira. Nekuti tikaenda naMatthew chapter 25 kubva pavhesi ya31 iye Ishe Jesu Kristu anotaura kuti yekutonga ikoko kutaurwa kwakaonekwa naJohn kubhuku yaRevelation chapter 20 pavhesi 11 pakuti zvino ndakaona chigaro cheushe chikuru chichena pari pamusoro penyaya yekutonga kwekupedzisira yaanotaura nezvayo. Haleluya. Kana kuna Matthew chapter 25 from verse 31 iye Jesu anotaura anoratidza pachena kuti iye ndiye achange agere pachigaro ichocho achizokokorodza vanhu vese vozomira pamberi pake iye achizotanga kuita sei kutonga. Haleluya. Haleluya. Saka kuti tifambe zvishoma nezvishoma tiri pamwe chete
kufungwa yamwali kwa mshoko yake ilikuwa tukapana hapa kwa mdomo wa baraka ilikuwa tunafuma kumapoto na mtu haleluya sasa kwa mtoro Benya ya hiyo waka unakanga gere pati ka uchage cheuche chikuru chichela kuchitingu bisite bila akanga gere kuyu ipapo njiani ende alokana pika sei pamsoro sekuchonga umu jana nikafanya mchonga ipapo anje kujedia John chapter 5 John chapter 5 verse 22 Muma Deputy Acts chapter 17 verse 1 right. John chapter 5 verse 22? Yes, John chapter 5 verse 22. Why John chapter 5 verse 22? Because we want us all to get the proper understanding. The area of John chapter 20 verse 11 actually happened. Yes. So that it is every one of us has no over Baraba. It is every day and other Sega, who is the Ufabati, who is Sega, who is Sakata, Romusovalia, Hala Abbey, Hala Chicago, Scuche, Chichena, according to the level. Chicago, putting Siana Gabe, Chicago, Chicago. No, this part of the Tonga. Kalapati Chicago, Chichena, people are over there, Tonga, Holy Baraka, Chicago, automatically different. I gave a Chicago, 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 Saka agenda kuchukua chichena agenda kwa zero tonga kuchonga ali kutoka pale kwa katoli sawa kwa kenda nyinga saka babaika saka free saka tiza pale pale saka jana gari patikao cheo chichena chote yes sasa baada ya kesho yes John chapter 5 nokuti baba yetu anomuka nekuti yes ndio ile kesho sanga ipa nekuti baba yetu anomuka kaka wachivararamisa saizvo zvomwanakomana unoraramisa wo vanoda baba sezvavanomusa vanhu vakafa izvakaita kudhara kuti havasaizisaneshiva vakafa musa wavo nevanhu vanonzi baba sezvavanomusa vanhu vakafa vachivararamisa handiti zvakaita kudhara kuti vanhu vanonzi vakafa vanomuswa kuti vararame vaone upenyu husingaperi vanhu vakaberekwa nenyika yenyama nembereko yaadamu handiti nekuti adamu akuda mumweya abva kuri pamwe abva pamberi pamwari mugani reiden pekutanga kana yarava ari mweya achirava ari mweya kuzobva atadzira mwari vatori mweya ndobva mwari vamubvisa pamberi pake ndobva auya munyama ndopaakatanga kubereka saka vanhu vakatanga kubereka kunyange aivabereka panyama vanhu pamberi pamwari vakabva pamberi pamwari saka vanhu vese vanoberekwa pasiri pamberi pamwari vasiri pamberi pamwari vanhu ivavo vakafa saka baba sezva vanomusa vakafa vacho kana vamusa voraramiswa sei chinomusa vanhu vakafa is this gospel of the kingdom. What do that get of it? Yes. 22 years. Nokuti na baba wachonge munhu baba avachonge munhu asi vakava ari vakava mwanakomana saka zvavakatenda kuti angagere pachigaro cheushe chikuchitenda ndiani chipamete akaonekwa mumweya naJohn agere pachigaro cheushe chikuru chichena handiti ndizvo chipamete takaona here kuti yarakaonekwa naJohn akasvika kana katakaona ndokuti naJohn achiona vision yakanga achiona mumweya ati zvino ndakaona chigaro choushe chikuru chichena naiye wakanga agere pamusoro pacho iye nyika nedenga zvakatiza pamberi pake zvikasawanikwa chinhu handiti akavaze kuti akaona chigaro cheushe chikuru chichena ndobva aona pamusoro pechigaro cheushe chikuru chichena paine akanga akagara pamusoro pacho handiti agara pamusoro pacho kudaro iye akanga agere pamusoro pechigaro cheushe chikuru chichena agara pamusoro pacho kudaro zvikuti nyika ndobva yatiza ndobva denga kuti ratiza ndobva zvasaiwa nzvimbo pamberi pake handiti ndomachokanaika zvose haana kutaura akaona ani akagara ipapo but akaona iye akagara pachigaro cheushe chikuru chichena handiti akagara pamusoro pechigaro ipapo so haana kumenera zita nekuda kwekuti kudzidza kwekudzidza vamwe vanokurumidza kunzwisisa vamwe vanoroka kunzwisisa saka hatigone kungotopfuura takadaro tisina kunzwisisa kuti saka ndiani akaonekwa naJohn according nevhesi 11 because akaura zvaakaona kumweya but haana kumenera zita now taakautinzo John waakaona akanga agere pachigaro ipapo ndiani maikana handiti takaona kuti John akaona ani nokuti nezisai fanasika akaona agara kumotisere akaona John akataka katalenga vhesi 11 vaite chitokoza inyakutenda vhesi 20 ya John chapter 5
Nokuti na baba watongi munhu. Pachigaro cheushe chikuru chichena pakaonekwa munhu akagara ipapo naJohn. Pakagara mutongi agarira pachigaro chake kuti atonge nyika yose. Handiti? Saka nawo zvakunzi panapa baba havatonge munhu. Saka baba kana zvanzi baba havatonge munhu. Zvinofamba sezvirenga. Asi wakapa mwanakomana kutonga kwose. Baba zvavasingatonge vakapa ani? Vakapa mwanakomana kutonga kwese. Yeye yari kutonga kupedzisira. Handiti? Saka baba zvavasingatonge munhu vakapa mwanakomana kutonga kwese. Saka akaonekwa akagara pachigaro cheushe chikuru chichena kuti atonge ndiani? Mwanakomana. Haleluya. Amen. Ndiani akaonekwa naJohn? Akagara pachigaro ake. Haleluya. Haleluya. Amen. According to Scripture, mwanakomana ndiye akapiwa kutonga kwese. Saka mwanakomana ndiani? Haleluya. Mwanakomana ndiye uyo akauya panyika achibva kumutokudenga akaprofitwa naIsaya chapter 10. Zvinhu zvakadai Jehovha achauya semunhu panyika iyi. Ndobva azouya panyika semunhu. Saka auya semunhu panyika kudaro nyika kana kuti ati azekwa nenyika ndiye wacho ainzi mwanakomana. Mwanakomana wacho uyu anonzi Jesu. Ndiye Jesu Kristu. Akazoonekwa kana akaonekwa naJohn azere pachigaro chekutonga chikuru chichena icho zvingetsereka. 23. Kuti wose vakudze mwanakomana. Vakudze mwanakomana. Alright. Bakata chapter 17. Verse 31. Tikutaka kuti tive panocheka pakudzidza. Yes. Nokuti wakatara zuva raachatonga nyika naro nokururama. Nekuti akatara zuva raachaita sei? Raachatonga nyika naro. Kutonga nyika kwacho kwakata pazuva iri akatara ndatonga nyika naro. Anotonga nyika sei? Nekururama. Akatara zuva raachatonga nyika naro nekururama. Yes. Nomurume waakagadza. Nemurume waakagadza. Nemurume waakagadza. Akasimbisa shoko iri. Akasimbisa shoko iri kuna rose pakumumuka kuvakava. Saka akamuka kuvakava ndiani? Haleluya. Zvifanire. Akamuka kuvakava ndiani? Ndiye arikuonekwa naJohn pana pamazakazaro chapter 10:11. Akagara pachigaro chemushe chikuru chichena. Iye murume akagarwa anotonga nekururama waakagara akamumusa kuvakafa. Amupa kuvakafa manje. Nauzvode amupika ari pachigaro chake chemushe chikuru chichena kuti atonge nyika. Haleluya. Amen. Saka kajekewe. Kana tipamwe nemandiko. Tipamwe zvakanaka. Saka zvikuratidza kuti Mwari vakapa simba vose, vakapa kutonga kwese mumwanakomana muna Jesu Kristu. Kuda kuti Jesu Kristu uyu ndiye akaonekwa ari pachigaro cheushe chekutonga kuti vanhu vose vamire pamberi pake vatongwe. Kufanana nezvakanga vakaya kuti ndichaunganidza pamberi pangu makwai ose nembudzi dzose dzinenge dziripo ipapo. Makwai nembudzi dzaita pamberi pake, denga nenyika pamberi pake, denga nenyika dzobva zvazvisapiya kuti pamberi pake. Haleluya. Tipamwe. Maitara, tipamwe chekugadzirira. Korauri. Ore uchayi. Zvakanyanya kukosha. Kune chikonema kusina chipika. Saka panapa taratwa pachena kuti vapenyu nevakafa vose vachamira vachaenda pamberi pechigaro cheushe chaMwari panenge pakagara iye murume anotonga nekururama akagara naMwari pabasa iri rokumumusa kwakafa kuti aite basa iroro. Haleluya. Amen. Tipamwe chete. Yes. Otenga 2 Timothy chapter 4. Sinyato fama tiri pamwe chete. Chapter 4, this one. Yes. This one. 2 Timothy chapter 4. This one. Yes.
kukukurira ikwazo pamberi paMwari nakuziye kuvatonga mashoko aya anotanga mashoko aya ndiapostolo handiti apostolo Paul vanotanga mashoko aya vari munzvimbo inozvitendeka kutekesa kune murume anonzi Timoti anga ane evangelist webasa raMwari saka vari kuti vakereke kubudikidza naTimoti seevangelist handiti vachiti kudii ndinokukukurai kwazo pamberi paMwari ndinokukukurirai kwazo pamberi paMwari naKristu Jesu iye uchatonga vapenyu navakafa iye achatonga vapenyu nevakafa iye achatonga vapenyu nevakafa iye Kristu Jesu vakuiye matikati veikuyerawo kuti murume ari kuti naJoni ndinodakaona chigaro cheushe chikuru chichena naiye makanga agere pamusoro pake iye ari kutitenga nenyika dzakasvisa pamberi pake ndiJesu Kristu ari kuti nasomani ndino ari kukurwarako handiti iye Kristu akamuudza kuti atonge vapenyu nevakafa handiti Amen. saka tichidzidza tichiramba kudai zvose zvinoita zvichiitika amaita nazvo ndezvisi omubayi kuti zvese nezvikohabe basi pane murume akagadzwa kuti atonge vapenyu nevakafa mumwe nemumwe marekere zvakaita sei marekere zvakaita saka iye kana akutonga kutonga pake pakanaka iye kana akutonga hakuna anogona kumupeka hakuna anogona kubraiva haleluya munhu nemunhu anopiwa mugove wezvinoenderana nebasa raakabata kana wakabata basa rakanaka unopiwa mugove wako kana usina kubata basa rakanaka murume uyu akaonekwa naJoni agere pachigaro chikuru cheushe chichena kuti atonge iwo anogona kupa mugove wako vakazvisa kunaka zvawakaita okuti epanonhomba kuti makabata basa guru kwako hero ndo mugove wenyu uyu haleluya mugove wachona kana uyo basa akaita wokuendesa kunoita sei kunoparaka kunosa nemotosvika sei mugehera haleluya haleluya saka vapenyu nevakafa vamunoenda maenge kuna Timoti kuti iye anasiye Kristu Jesu zvakavatonga vapenyu nevakafa nditi anotukurwa ndiJesu Kristu wacho anotukurwa nanako semapostora ndiye achatonga vapenyu nevakafa handiti vanhu vachatiisi muri pakutongwa naiye maidana waizi kuti vanhu vachaenda pakutonga yamembezwa vanokuye vachitondere anditi vakakaimikaikao akaipaka vanhu vavararaukanyika so vanhu vanotongere John chapter 12 verse 48 movereka iko atinyakuita iyi sevanhu zvakuboona anyamugese ati paconstitution sotiko aikosati tii pamwe yakudzidza ifamba nenyaya tii pamwe chete zvakanaka John chapter 12 verse 48 unondiramba asingamusi unondiramba asingagamusi unomramba asingagamusi mashoko angu anoramba Jesu asingagamuchiri shoko rake unomumwe unomutonga ane mumwe anomutonga anoramba Jesu asingagamuchiri shoko reupenyu husingaperi shoko rakanaka kudai rinopa vanhu upenyu izvi munhu akatadza kurigamuchira iro zvinoita ane mumwe anomutonga shoko randakareva ndiro richamutonga shoko irori ndiro richamutonga nezuva rekupedzisira pazuva rekupedzisira saka murume uyu akagara pachigaro cheushe chichena akaonekwa naJoni kana akutonga zvinozomboitika ndezvekuti shoko rakaparidzwa iri ndorinoouya roiswa pamberi handikana zvinoparidzirwa nyika yose saka nyika yose yaparidzirwa vamwe vanonzwa votenda vamwe vonzwa havatende asi kutenda kana kusatenda zvichaperekedza vanhu kunomira pamberi pemurume uyu akagara pachigaro chikuru chekuti atonge kana akutonga shoko iri nhasi rikutaurwa referense ndiyo neveriko richitonga vanhu kana shoko rakati musaite upongo ini mubarirwa shoko rakati musaite upongo ini ndobva maita kuneverei mukakwira nekuchita upongo shoko rakati musaite upongo iyeri tinoriwana rakatimirira pacheri kuti handiti rakuti hausinyakataura katisaite upongo yomokaita upongo handiti saka iroro shoko iroro ndo
kama Mungu the final destination yake so kwa hiyo ndio decide wakati kama kulala ndio decide kuna final destination yako aelewe ndio Mungu sasa kama ngachele wale mapata ake na kama shoko kwa kitenda hiyo shoko ndio spirit na kabisa sana lakini ukitenda ndio tumekelezo sasa anaona mashoko ale Mungu anakutoka hiyo shoko acha ndio hiyo ndio hivyo ilitoka maji bali ndio wewe usale ajoba kuna mmemushiba haleluya Amen. Haleluya. Amen. Saka ndio saka saka ngani wanachoelewa nyaya ya kutatenda uwe kutatenda ndipo kutaka Mungu wewe kutenda kuli ndipo kutaka Mungu kabili wake ya utende usikatenda haleluya vanotenda kutenda kuli kwechokani kusira zvimwe zvinhu mukati kuri kutenda mishonga wechokani vakairarama vanhu ivavo vakagadzirwa riwani yeupenyu usikatenda yavakapiwa semugove wokutenda pavakaita kurarama pavakaita shoko raMwari vasinawo kutenda vakararama kuti akaona mishongo raaiovakaaiovakaisira vakaita nepamwe vanewo mugove wavo vane riwani yavo kuti yavakapiwa panguva imwechete iyoyo vamwe vachipiwa upenyu usikaperi vamwe vachapiwa kuti riwani yerufu haleluya haleluya vachipiwa napiye murume uyu anonzi Jesu Kristu akaonekwa nazonzi agere pachigaro chikuru cheushe right hadi pale pamelewa pana John chapter 20 verse 11 pale pamelewa panji senga nenyika pale 11 hiyo hiyo hata kitabu kakuna alipata kitu chetu vijana hata to shoko katibatira tamuona tamuona ndio kwa sababu Mungu anataka ana Mungu anataka ndio kwa kile ya nataka Mungu apate na Mungu shoko ya kila kitu wale wanataka yes entonces como que es una práctica de nadie no hadi pakisibebe la fasi yeye ndio pale baba mashoko anaona kusikia tena mashauri wake ndio mmoja soko la maji kwa kile ndio tunataka kitu basi basi katika gari sio kwanza kubadilika kwa ndio ndio hadi hadi sisi ya mashoko hapo mashoko ya hapo ile hapo kutumia mashoko haya vipo ile tunataka kazi kwa hapo mashoko hapo kisho kwa wale hapo hadi ndio katika ndio kile kwa sababu ndio kwa haya soko la maji kwa soko la maji hata tena mashoko ya hapo atenda kuti alivyo tikakosema nyika zakatiza pamekani tinokumara kadao and then sina time yekuti kuita follow up yekuti zvinhu kuti tenga nyika zakatiza pamekani what the meaning of that zakatiza say and so kana sana kuti kana chinzi tenga nyika zakatiza pamekani zvikurei koma shoko ya akakutaura zvino zvakora pake kana kuti akakutaura kuma shoko yavanhu ali tokazira mashoko twabatanidza okonse machinhu chinenge mashoko yavanhu yes yes mashidala akati Nada ahora claro, todo que yo no sé cómo se siente. Nadie va a hablar de tanto fácil, bien ni también. La casita tan de estar y la palabra contigo. Ni cadera la casita, sabe fare, si da sai sei. Si da wali washimo. Tenga ni nika, shakatiza, ambe kama agara bali da chai. Kwa sai washimo. Muri wa kodi. Iye tenga ni nika. Shakatiza sabe fare. Tenga la figura di Cristo, tenga la figura e di Cristo è da cui ha very point to say. Il gente di come tenga sei, già ci sta per fare. Cada partita per fare sei oggi. Alleluia. Perché quello giorno di usare ora di algo ora tutti, ali venga ma picare. Sacca anche il più. Sapete a che fai sapete Sababu kwa tenga nyika shakatiza kwa dekula anagere patikalo chikuje ushekena akutonga vapinde vakapa sikukukura patendo shokora mazina latino kusifika leo ali ndio akapata utani sikuba tenga nyika ukapata pambeka hiyo nyika hii ya kukaja kushangira kujalisha kitu ndio pano la ndio wa kama mkaito hiyo ndio hiyo kitatokiza pambeka kale ya tisa what does that mean sasa kisha leo pia tukika mechi bonyika ya kitu kile ni kama hotel sio kama tatizo kama hotel kisha ile kwa group kama sio hizo ndio time hata kwa wale ndio tunataka wakati sasa ndio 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 time hapo ndio wote kimkansela tatizo au unaona ni tatizo nini
achaoneka kuzoonekwa mimi verenga chifamu chakaanzetu kogezenzai chimanya iyo inyanga tenga nyika takatifu pale pake kunyanga kake hata mshake cho kutoka mstari ma 102 from verse 25. Yes. Makati ya nyika kari makati ya nyika kutara kuti makakati ya nyika makati ya nyika kari yes. Nidenga rose ibasa la maboko enyu. Netenga rese ibasa rema woko enyu nje kuzereka wajetu sasa wansawe. Makati ya nyika yese nedenga rose alifu. Nidenga rose ibasa la maboko enyu. Nedenga rose ibasa la enyu. Rema woko amani. Iyo mwalimu alipitwa muzije akara kwa chake cheushe chikuru chekutonga iye mwalimu yeye ndiye akateya nyika yose tenga rose ibasa remaoko ako rose zilipitwa kutonga ibasa remaoko eurume uyu akapitwa agere pachigaro chekutonga chikuru ichi. Haleluya. Amen. Yes. Zichaparira izi asi imi muchagara muripo. Saka tenga nenyika izo zvakagadzira basa remaoko ako mashoko yangu ndi mashoko akataurwa kubva muprofita Isaya pachapter 64 pavhesi 8 paya ati ini baba muri basa remaoko enyu isi tingori ivhu ramakaumba. Haleluya. Ndokashoko panochinaenderana nemashoko akataurwa mana pavaje naDhavid kuda kuti John ari kuona nyaya dzari kuona idzo inyaya dzakabvutaurwa kare dzakaprofitwa kare so handiti nana David saka naona vapisareva ati Yesu akutaka nyaya iri kuonekwa manje nani naJohn mweya yekutiza kwetenga nenyika pamberi paiye agere pachigaro chokutonga iye Kristu handiti saka David akakazvitaura kare nekuti kumena vanaona nyaya dzimweya dzava naDavid handiti vazoona vakazvidzisisa ana David saka akutaura kuti Mwari inini makateya nyika yose netenga rose ibasa remaoko enyu. Yes. Zichaparira izvo asi imi muchagara muripo. Tenga nenyika izvi David akagona kazvichaparara. Yes. David akaona tenga nenyika zvichaparara. So now unoona iro nyaya inoonekwa naJohn yakaonekwa naDavid kare. Ise Jesu akaita machiwo pachezvavo ivo vakateya vakuti nokuti Jesu wataura kuti akazokatadzogara pachigaro chake ari kupiwa kudizo iyi naDavid ndiye akataura mashoko iwo aimawe chete zvakare aakutaura apa. Jesu kuna Matthew chapter 24 pavhesi 35 handiti achitenga nenyika zvichakura achisvika kure mashoko angu anogara nokusingaperi. Yes, zviro kwazvo izvozvo zvose zvichasakara senguo. Zviro kwazvo tenga nenyika atiri kuona izvi shoko rekuti zvichasakara senguo zvichasakara senguo. John ari mweya anoona Mwari vagere pachigaro chavo ari kuona tenga ratiza nyika yatiza ndobva zvashaika pamberi pake ndobva zvashaiwa nzvimbo handiti kutenga iza nenyika ifa kunyika yevatsvene kunogara kurama tenga nenyika izvi zviri physical zvakashaiwa nzvimbo kuda kuti uko hakusina zvinhu zviri physical zvatinopedzera simba rese pazvinhu izvi zvakashaiwa nzvimbo tenga nenyika. Yes, verengai. Muchazvishandura sechisimiro zvichashanduka. Muchazvishandura sechisimiro. Yes. Muchazvishandura sechisimiro zvikashanduka. 27 asi imi hamushanduki. Iye Mwari haashanduki. Yes. Makore enyu haangavi nomugumo. Makore aMwari haangavi nemugumo. Zvaizvezvinyaidzakubana kuda kuti kana iye makore ake asina mugumo kuda kuti ane everlasting life. Haleluya. Ane upenyu husingaperi. Ndosaka mushona chikabwera chikabvamberi pane vakazvaona yake ndiye alfa neomega kutanga nemuguma. Yes, verengai. Vana vavaranda venyu vachagara varipo navana vavo vachasimbiswa pamberi penyu. Haleluya. Vana vavaranda venyu vachagara varipo vachisimbiswa pamberi penyu ndivaranda. Haleluya. Amen. Avo vakazwa John chapter 12 verse 48 paya ichiti shoko ndiro ndakati vakatongwa neshoko vowanikwa vakafanirwa iro shoko rachona vowanikwa ivo vakafanana neshoko ivavo ndivo vachabvira kutaurwa kuti vararame upenyu hwavo forever and ever pamwe chete naye anhu iyewo kuti hagume uyu anogara nokusingaperi. Handiti? Amen. Yes. Yapera. Chapter 1 verse 11.
mazitusaidia yakalenga kana John chapter anaanza chapter 20 verse 11 tukupelekea kwa taifa yatenda nenyika pakati pakambe kabisa ya Mungu Maisha ndio yanayoendelea kutibana wale anatende kitu kutangwa hapa hadi ndio yanayoendelea mapita na mambo yetu so different types kana hizi sakana kama ndio hapa moja takola hapo Dice, hadi leo ndio tutapeleka. Hiyo nitatera. Uye inihise makate ya nero. Inihise makate ya nero dedi anti mashobari. Sima mwenyewe. Yes, makate ya nika kari. Inihise makate ya nero. Yunga kwa kudai. Yes. Denika kabutanga? Kabutanga. Makate ya nero denika. Yes. Netenga ndiro basarama okwenye. Netenga mashobari. Ndiro basarama okwenye. Hiyo nitatera. Litatera. Kibaikazi hilo litatera. Asili mtakatifu. Mkaraba mwiko hilo litatera. Kupela kwa Mungu. Mungu kifanya jambo. Atuona tena denika. Katika kabisa. Akakita kabisa wapi? Tapera. Asa existe ndio kabisa. Sasa hapa sisi usala chini kwa kisa. Haleluya. So wakati ndio kama tunamaliza tatizo kwa kisa. Tena ni ndio kwa masho angu. Anuka kusinga tena. Hapo kula kwa kisa. Sasa tena ni nini kwa sababu yes. Shokora zero ndio inato. Hilo ndio kwa kisa. Wote wanainao, barua ni kwa bainao, pakile kwa kutoka hivi. Wote wanataka kwa bainao. Tena ni nyinga kifura hizo, zile ndio zakatewa kwa mambo ya kutana. Shikapoa. Akishaka kilipo. Mjumai ndio watu wake, wale shokora wajora kwa pamoja naye, ni kusingape. Ndio sababu shangwe ndio kama jambo sote kabisa hili kitu ndani soko. Baka alimtrai na kile. Wote tunafika hapa. Don't forget to teach. Kutizo ndio kushinda katika kama hiyo. One day there will be more. Kapera. Tatizo ni kapera. Kale kilo kala chini. Kilo kala chini kwa halo para tena ni nini? Kikakawani kwa chini majibu, kikakawani kwa chini mauni. Zirodi nini? Zilipara menyika pamoja. Haleluya. Katika wakati majibu Juma ndio upendo karama ni kushika pei kautete ni Mungu mekuyu alikuwa akifaida usemete yekuti because sisi kwa ndio ajita pastor wakala ipako alikuwa the final of the thing to each and every soul ya raha kutiiwe upendo iwe upendo haleluya kama wasema wote warudi wote bali watu Mgore wenu shirika la mapara ndio depo za chote. Haleluya. Sibawele. Kuja ya kujenga nyika. Shakati za familia. Kutikisa kwa kujina kuna kile na kupostei kwa sababu kuna ile ni kama wana kaji. Kikaisema bila kana vijana na bila to. Siku ni hapana kama uma anasema ile ndio wasio wana kana. Kana kiporoa vijana bila shukrani hadi sasa yake ndio kwa sababu kiza pekee ni kama kwa sababu kutikaku kichi kana sisi ni na pia ni maana tu kutakuta wewe kama ile kata wa ndio ni sio kutakuta wewe ndio mimi kwa ile kitu kwa ile ndio vile Richasaka la roho tenguo. Invite saka kwa safara tenguo yes. Mtali pesa sisi mkukwa. Wewe mali ataita ndio kama pesa nyingika shakati sababu ikani shakataka tenguo kwa pesa kwa hiyo kama na mwili wako akati ile kwa mtanga. Sema hiyo wala kujita kwa mtanga. Sasa sasa ina nyinga kwa pesa kwa kufunda ile hayo. Asante tumekuwa kwa kima cha mabadiliko shika. Patie angu atakapenda sema nenda kwa pesa. Ndio kwa ndio mkanga muorani ndio pesa sababu gani ndio kusaka kwa hivi hizo sasa wali kuni agere katika hoshoni shebu kutoka alikundi hata ita hiyo tena asijenga ni nini sasa pesa kwa yes Sengo litatangu wa asini ya mtani hii na makori engazo anga kumu iye mara iye wali hata ele makori haya apere kuta hapo ndio apere hadi Padai walikuwa kwa sababu nasema kwa hiyo sisi ndio pale ndio
makini nazo anakuwa yenda na yeye wakore ate kia ate kuna taruka ni sikake hata ni sikake yeye anakuwa ni sikake ne wala watu haleluya haleluya sipaje ni kama tokea kimashu Because kana kishine kama kunga ya tekele kinawa akitumika ndani kama ika uyo ulimwengu kinawa ni kitu dikise kilimwa kwa hata kuzuza ondoka sasa paka kama kitu kizisa Ndio wala ni ngome mashine kwa pia mtu kama yeye bidira ndi mugabana ningi pana mafitare ma 102 ba bazitwindi panzi bana baranda binyu bachagara bariko nabana babo bachasimbiswa bachasimbiswa bambiri penyi bana baranda bachi Bose wakamtambukia akawapa simba kulala na mama. Bose wakamtambukia akawapa simba kulala na mama. Sonda kama ndesko. Yes. Wakamtambukia shoko insei mwali akatuma baranda baki ba kosoa. Ali ndio ndio tunasema mai. Mwali akatuma baranda baki ba kosoa baranda ndio wao kwa shani zemundu wakiwa baba. Ba kosoa na baba kwa bila wanajidai na hizo. Bro kali ndani na yeye. Ali kana baba ndani na yeye manini wakenda kwa baba. Ali sasa manini wakenda kwa baba kwa kibao. Kiolana mapele maleshoko. Ba bote wakamkamishia akawapa simba kubale bana na mwani. Sasa kila roho ndo gara ndio sikapele. Kaweke na hiyo wali peni sikapele. Haleluya. Sifa. Yeah. Haleluya. Haleluya. Fanya hivi. Haleluya. Ameni. Haleluya. Ameni. Sababu kwa sababu kwa mmoja ni nika jadi kufanya kazi. Mbona kama pisa ya mashauri kama mtoro paka kitie dia katika tena ni ile nika ndenga enso kwa hiyo hiyo kwa kutoka kutokie hata kusema tu everything. Yes. So baba. And we are facing 1 Peter chapter 3. Kalau kita kata tadi, sudah selesai. Cukup saudara kalau udah ada apa? Supaya dia bagian ada lagi kali ini, cuma dua orang tak mandi. Adi, yes, selesai. Ini kan makanan Wan. Yes. Ini kan makanan Wan. Habis beli Wan, wapa makanan itu lagi ibeli pun. Habis belum mandi wapa. I see. Suara shirisha uya simbava. Chapter 3 this thing. Yes. Asizwara shirisha uya simbava. Narudenga richapfura nokutinga kukuru. Asizwara shirisha uya simbava. Naruzwara na ule kuona George kumwa Peter kama. Jadi George la kila kama polisi. Saya pun orang tahu ni betul. Yes. Harus tahu ya banyak orang nak tahu ni betul. George aku kuli mau masuk ke polisi lagi Peter. Anjir asli suara ni. Rita uya siapa? Na uyo suara ni. Ele. Azizwara shirisha uya simbava. Narudenga richapfura nokutinga kukuru. Narudenga richapfura. Richapfura. John haki au na agere katika ushe hadi alipo katika katika ushe kuli hadi ndio baada ya nini kitu kama hivi ndio siku ndio pita kana hapa na ro tenga ni nyika sasa japura ile Nizidenga zichaparadwa zichipiswa. Leba kuona zidenga zichaparadwa zichipiswa. Ni nyika na mabaza alima ili achapiswa. Nyika. Ni mabaza alima ili achapiswa. Nyika. Ni mabaza alima ili achapiswa. Mama Johnny, ngoma baka alima everything that is simple. Zilipokuwa kama na Afrika. Sikuwa zichapiswa. Bisi baraka bila mwana. Ule asina kufanya ile ama kama mtu alisikia baraka zao ni kusopita tena ni nyika iye ule sisi kwa alimu mungu ni baraka aliwa chayo tena ndai kwa upendo wewe unafunga kama ile nyika haleluya asina ile kufanya mtu baraka zao mungu yeye ndio mungu kuuliza kuna bara nemsinga pe haleluya amen haleluya yes
verse 11 izi zvose zvichaparadzwa saizvozvo zvose kwete zvimwe zvose zvichaparadzwa saizvozvo imi munofanira kuva vanhu vakadiniko pamufambiro wenyu mutsvene nokunamata Mwari. Saka tova vanhu vakadini maini tova vanhu vakadini pamufambiro wenyu